Yavo, asingeneni ku hot topic yetu ya namhlanje lalelani. Hi Donna and Saki. I am a young man animakore 28. So I have been saving mari yekuroora ndichipa musikana wangu because between the two of us she can keep it better. Zvaizvezvi mari yakusvika 7,500. I told her ndakuda kuroora and she said she will talk natete vake to plan for it. I mentioned it late last year till I asked my girl kuti ko haufana tetes. So she said she wanted to explain something. She sat me down and told me she was raised by her mom. Baba vake vakaramba nhumby, and if kuroora, the money must all go to her mother. She told me she had spoken to her mom, who then said ngarinovete imba yangu and buy me a car, and it will be as good as kuroora. Vedare, my question is, zvinoita here izvozvo kupa amai mari yacho vagadzirise imba nekutenga mota seroora? Hazvizotikanganise marriage yedu here izvozvo? I then asked my girl, ko tete vavakambotaura ndiani? And she said, handitete vekuside kwamama. I know pane vachabvunza kuti mari ichiripo here, and ichiripo zvayo, asi ndakufunga kuitora and make a decision ndinayo zvangu because my stories acho ati one day. I told my family and vakati hakuna kuroora kwakadaro. I love my girl and tinowirirana. We've been together for the past 3 years. And I even suggested to her kuti ngatingogarisana tisiyane nezvekubvisa mari iyi. Asi akatonditsamwira akati kana usingaderegedza. And I'm thinking ndikabvisa mari iyi kuna mama, then won't the family come back and ask me kuti ndiroore zvekare? And pachi nezve marriage here apa. Vedare, please help. Yo I hot topic yetu namhlanje. I wish I could read the first message that came in. I said, no. Hazvite wangu, tora mari fast. Otora mari oita sei. Because baby rukuti akatora mari zvavharana. And also it's yeah, I feel for the single moms though. I really feel for them. Is it the right thing to do though? It's another question. So 0772162651. Marine baby kutana kuno 7.5. Confirm Saki. Yes. Saka zvinoanoitora chitasi baby rangu ndotoenda naro ka yakutoda kuenda mari kukasel nekusimende uko kumba kuno renovate imba nekuma tiles chichichi. Yeah. Anzi wangu tora mari as early as yesterday. Yo otora because baby ari kurida futi asoda kungotora mari adontora ne baby racho oritora sei because baby ari sikuyaka mahara but iri kuda kuti mai so let's just 0772162651 apana kana saka izviruto musikana yasitomboda kana kutomboradza mufesi uyu kune kwababa vake zvamuchose. So I need to understand vanhu varikuti ngaatore mari and then otosiyana nezve planning for that marriage completely. Someone says a whole 28-year-old anochengetesa mari musikana. I think the first instance angachitotaura kuti ndiye musikana anochengeta better. Yes. So means he doesn't have discipline or some financial discipline. Yeah, the messages are crazy. Good evening, you're live on Star FM. Yes, hello. Hi, maswera sei? Tasquera say. Tasquera. Voita sei vatinyorera. Yeah, I understand it's a complex situation whereby amai vakareza mwana vega baba vapo. But chinonzi kuroora process ne protocol inofanira kuteedzerwa. Kana baba vasina kurera mwana, isusu sekwedu kwatinobva, chinoitwa ndechekuti mwana anoroorwa, baba anogona kutodaidzwa, asi havana chavanopiwa, sandadzo kunzi mwana wako aita sei aroorwa, asi vanonzi mune nyaya yenyu yamusina kubhadhara kudhara, chitangai mabhadhara kana muchida kuzoita sei kuti muzokwanisa kuti mubenefite from zvabva kune mwana wenyu. Asi baba anonzi follow a due process
vane kwamai ndo vane bhozi vanoziva kuti baba vane zvavasina kuita uze baba havana kurera chi mwana. So they have to follow the due process yekuroora, kwete kunzi kutengera mai matails. Amai anogona kutengerwa matails later on kana nemota yacho, asi munhu achinzi aroora, ende process yacho iripo. Baba kana vakaramba mwana, vakaramba nhumbu, vane mhosva vainayo kuna naamai uko inofanira kutanga yaripwa vasati vatanga vasati vapiwa pfuma. Saka havana right kupfuma iyo, asi vanofanira kufollowa process yechivanhu.